tonight, in your life as you are here tonight, I want you to just receive of what God has ordained for us tonight. Evangelist, I'm going to invite you to come and take over this time in the presence of God and minister the word of God according to what God has given you. In Jesus' name, amen. Tinotenda Mwari zvikuru. Regai nditende mfundisi namai muzita ra mambo Jesu. Amen. I'd like also to thank the leadership of this house, the board of elders, and the church at large. I'd like to share the word of God from the book of Acts 28. Acts 28. Acts 28. Mabasa Apostle 28 from verse 1. Okay. I will read. Once safely on shore, we found out that the island was called Malta. And the islanders showed us unusual kindness. They built a fire and welcomed all of us because it was raining and cold. Paul gathered a pile of brushwood, and he has put it on the fire. A viper driven out by the heat fastened itself on his hand. When the islanders showed that the snake hanging from his hand, they said to each other, "This man must be a murderer, for though he has escaped from the sea, the goddess justice has not allowed him to live." But Paul shook the snake off into the fire and suffered no ill effects. The people expected him to swell up or suddenly fall dead. But after waiting a long time and seeing nothing unusual happen to him, they changed their minds and said he was a god. Let me pray. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. So I can mix, eh? There's too much shona in me. Again. So these people were traveling Paul. They suffered a shipwreck, but they managed to swim to an island. So on this island, they gave them a special welcome. And they made a fire for them because it was raining and it was cold, which was a good thing. But Paul gathered some few sticks and they came out a viper and fastened on his hand. But I love the line in Noti, because of the heat. Maybe you can put it there. Because of the heat, the viper came out. Because of the heat. Chavari kuda pakudzia moto, they want the heat because it was cold. But the heat also became a reason for the danger to appear. Novuga tese tinoda breakthrough, tinoda kubudirira, tine zvatinoshuvira kuti dai Mwari vatiitira. But ndaka discover kuti munhu akasadzidziswa how to manage a blessing, breakthrough can also become a breakdown. I know sometimes challenges bring people to God, but breakthrough can also chase away people from God. Munhu unouya nokuti zviri kunetsa, but kana zvaita zvakanaka unogona kurasikirwa nepresence yaMwari. So the heat is the good thing. But because of the heat, reason yacho is because of the heat came out a viper. But this heat now in a side effect. So when Paul gathered the sticks, apana viper yakabuda. But now upon a heat, a viper is coming out, and it fastened on his hand. Vazhinji vepa Malta, by experience they know
this kind of a snake, this poisonous viper ikaenda paroko rwako, you won't survive. So vanhu havana kukwanisa kubatsira Paul. They helped at first by making a fire, but pakava viper, they waited for him to fall down dead. So to me it means there is a level of help that people can give you, but they give you help according to their capacity or ability. Zikaenda beyond that, you only need God. And the situations anoda kuti ungoda Mwari bedzi ndo akatowandisa acho manje. Pane zvinogonekwa nevanhu nekubatsirwa nevanhu. I also taure munyaya yakafanana neiyi. Vanhu vanoita zvemarriage counseling, profession. Kwete kuti mahomes avo they are okay. No, they are also human. They can also face challenges in marriage. You are a marriage counselor. That kind of challenge haigoni kuvanzvenga because vari mufield imomo. To an extent kuti vanenge vane manotsi avainawo vachikansela vachiudzawo vamwe akadai so unobata so anobatwa so, but kune maissues ekuti manotsi ashande. Why? Because manotsi ako ane chekuita nemunhu warugara naye, wako achadzoka kumba. It's beyond manotsi. You only need God to change his mind wherever he is so he can come back. I've discovered with the intelligence, connections and everything, tine zvatinogona kuachieve in life. But vagari vepamauta chavanogona ndechekuti kana kwanaya vanokuvesirai moto. But kana viper yapa ruoko, they only know one issue, kuti you will fall down dead. And there was no one to help Paul. Ivo vanhu vambonzi vari right ivava. But kwakasvika a certain level wekuti help from men was not available. So munhu anobatsira munhu maringe the ability ne capacity ainayo. But my challenge is anogona kudarika pa level yekuti dai une munhu anokubatsira unenge wakutoda kuti ive Mwari vave mubatsiri weupenyu hwako. Because vagari vepamauta they also fear this kind of a viper. By experience vaona vanhu vakawanda vachifa. So paenda paruoko rwaPaul, they just waited. No help is coming. But thank God kuti Paul ari kuti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. So maari muna Mwari muzhinji, greater is the one inside than the one in the world. So vana vane experience dzavo dzavaona zvinhu zvichiitika, so zvavari kuexpecta hazvina kuitika saizvozvo. Because Paul is not an ordinary person. Kuda kuti ukava neukama naMwari unobva pa level iri ordinary to an extent yekuti zvinoitika kuvazhinji, to you it will become a testimony. Yakuti vanhu vanogona kutaura kuti izvi pazvakawira ninga akadai, izvi pazvakabata ninga akadai, but this one there's a difference. May God create such a difference. Mwari ngaunze such a testimony in your life. Zvakaitika kune vakawanda zvichinongedzerwa kunzi zvakadai zvinopera zvakadai, but your case must be different. Why? Because Paul was on a mission. Ari pabasa rekundoita basa raMwari kwaari kuenda. Others they were traveling and zoti vaenda kupi, but Paul ane the mandate, the mission yebasa raMwari maari, which means the work of God raakatakura pamusoro peupenyu hwake was the covering of the blessing to protect him pa challenge yaari kufesa. I remember kuchechi nditaura pamusoro pa Matthew 11:28 ndichiti that's the only scripture yakaita kuti kuchechi kuzare. Matthew 11:28. Why? Inoti kudi uyai kwandiri makaneta makaremerwa. So vanhu kuzorora vanoda, vanhu vakaremerwa. So verse iyoyo yega inoita kuti kuchechi kuzare. But sei vanhu vacho vanozara kuchechi havazozorora. Yet zvakangonzi kungouya chete motozorora. So I went on to discover kuti verse 29 now. 11:28 uyai kwandiri makaneta makaremerwa. 29 takurai joki rangu nekuti rakareruka. So kagemu kekutakura akadiwe nemunhu anenge akaneta. Chatoita kuti auye, he or she is tired, she wants rest, and the scripture yati come to me. But 29 now is a challenge. Take my yoke upon you. Take my yoke. Kurati uneja unofanirwa kutakura, unecha unofanirwa kuisa pamusoro wako, but chakudrive kuuya kutura zviri pamusoro pako. So Paul on a mission, is on a journey to preach the gospel. So along the path I face a challenge. Saka chaku protector Paul is not his strength or his intelligence kana mama action yakaita. If you read very well the scripture, Paul did not kill the snake. The Bible only says he shook off the snake.
The reason why the snake fastened on his hand, it was so powerful, it was active, the muscles were still active. But Chaita shook off the snake, which means the snake was no longer clinging on his hand. It was now powerless. Which means what killed the snake is not Paul, but the type of a man that Paul had become. Muna Kristo ndo zvaakudhila nezvaakuinga upenyu hwake. Dambudziko nderekuti nhamo ikauya iri kudhila newe kwete kudhila naMwari wauinaye. Paul did not kill the snake. The Bible reads he shook off the snake. But the snake it already fastened on him, which means it had power at first. But Chaita shook off the snake, it was now powerless. Which means Paul anaku fight the snake. But the kind of man Yahava Muna Christ is the reason why he was able to shook off the snake into the fire. So nyandi nayo ndeye kuti moto tinouda kudzirwa tinokuda. But there are side effects. Kudzirwa is a picture of blessing. Kudzirwa is a picture yezvimwe zvinhu zvaunogona kuachiva zvawaichemera kuti Mwari ndiitirei. You know, when you don't know how to handle a blessing can also be a trap. Pat down for yemono. Zvinhu zvakanaka zvakangonaka kumunhu agona kunaka mupfungwa ava nenjere dzakarongeka. Why? Nekuda kwokuti mama problems ane vanhu haana kuuya ari ma-problems. Akatouya ari ma-solution kuma-problems avo. But nekuda kwokuti havana kuhandla zvakanaka solution yacho, it also became a problem. Nevanhu vasinonzwa musha we explain. Uchaona kuti rugare runodiwa, but kune kuita kwa devil kwekuti haakufaite pa level diki, anokutaimira wapa level hombe. Every level there's a demon there. Saka uchiona kuti Paul chaida kumuraya pa shipwreck is the same devil, but chaida kumuraya apa island is the same devil. But zvabva mukuti vaifanirwa kufira mumvura, apa vaakufira kumoto. You remember kuna baba wako yani mwana wako na Jesu wachiti kana zvambata zvinomuisira mumvura kana mumoto. The aim of the demon was to kill the boy, because you can drown mumvura, you can be bent pa moto ukapera. So the devil arikunetsa kumvura is the same devil arikunetsa kana maveserwa moto. So muma problems kuna satana ariko, kurugare kuna satana ariko. So in all dimensions you need God. Tinepe kuti kana zvafamba zvakanaka unotsvagwa kuti tiri kupinda tese. Why? Because waichemera nokuti Mwari itai zvakaitika. But the problem is that there is also a devil on the island, and he's also the same devil in the sea. Wakaipa kunetsa usati warorwa, ukarorwa agone kupeta maoko kuti ane breakthrough regerai, unonetswa mu marriage to an extent yekuti unodemba kurorwa. Maybe usati wasangana nazo life iri stubborn zvekudaro. Pane pa unodemba kuti asi ndakaita mistake. Vanhu vachipembera panzapa kuti zvakari mumba make mumba macho doto mubuda muri kupisa. Why? Because the same devil akakunetsa uri outside, he can also join you inside. So in both dimensions, kwese you need God. Actually, the more God blesses you, the more you must love and seek God always. Pai kuruisa achida kukataka uri pa lower level. Kana akunetsa kumvura matadza kunyura maenda pa island ye Malta. There is a demon waiting for you in the name of a viper. Pane zvimwe zvawaifungidzira kuti hauite nekuda kwokuti wanga usiri mu environment inokonzera kuti zviitike. What am I saying? Dzimwe nguva waifungidzira kuti haudadi kusvika wane breakthrough, ndo pawakuona kuti hauna time nemunhu. There are times yekuti usati waikoko unongojaja vari ikoko, so kuti hana kana nguva nesu izvezva uchinawo nguva nevanhu kunosvikika. The devil was waiting for you at that level. The devil was waiting for you at that level. Right. I was right. There was a man in the Bible, akanamatirwa na Jesu twice. The powerful Jesus. Akati kuna Lazarus come out. Once Lazarus came out. But there was a man akauya blind. What do you see? So I see men walking like trees. Kurati murumo ya asisina problem ye blindness. But how to see? Maonero.
Waakuone kwete kuti waakuona ere. Jesus knows now waakutoona, but I can see again kuti une problem iyo waakuona. Kuti une mamwe problems ekuti usati waakuona unofunza kuti hauna. Unozo discover waakuona kuti une maonero asiriyo. Hey. Imagine munhu anonzi anoona vanhu semiti. Munhu asina respect nevanhu. Akanzenda unotema miti anototanga neari kutaura naye. Why? Because it's one of the trees. So there are times the problem you have, unofungidzira kuti i1 kuti hauna mari, unemba problems 2, hauna mari ende unodada. But haugoni kudada mari yacho isati yaita sei yapo. Unotozoona waakuona kuti une maonero anotoda prayer futi. So the more God blesses you, the more you must love and seek God. You need God's favor and protection all the times. Why? Because the devil will not rest. Because you have come over this side. But I will not discover but it's the culture. Why? It's because of the heat. So heat, a good life in so side effects. Long back in the divorce when things are hard. Because discover when things are good. Divorce why? But my Bill gets my big vagenda. Nemarie say you. It's in a show I thought man will fix this marriage thing. No, you need God. In your marriage, you need God. Mara you should go. Just imagine my Bill Gates. What I'm just young day popoto. Ha! Yeah, but don't discover you need God. You need God. Breakthrough ndo yatiri kuchaka zvakanaka ndo zvatiri kuchaka. But panogona kungobuda a viper. Yekuti respect mauri inotiza. Wangori muna right to respect makasai makadien panenge pasati paita mushi. Ndaka discover the test of character emuno is when all things are available to him. Boss pamuvacha akusukuzvibata kubatirirwa nema situations. Wega untozari zvikaita mushe munhu anoona mota. You remember saying in it as we are blessed to become a blessing. But already unotozari zvako zvikaita zvakanaka vanonyatsozvinzwa kuti wakomborerwa. There's a viper iripo. Inongo manifesta when it is available because of the heat. So the devil also is waiting for you to come to that level. Aikunetsa satani usina mwana ukavane vana uchaona kuti kune issue inobata vana yekuti unyatsonzwa kuti akomana. Vana vari kupinda nezvakawanda. Iye mwana ari makomborero wakabva kuna Mwari unotoona kuti wako chaiye dambudziko. That level kana Mwari vakakuregera vakakusiya even vepamauta vanokusiya. Vane favor, vane protection, vane zvavanogona kukuitira sevanhu. We try to help each other, but you need God to be in your life. So vagari vepamauta by experience they know my effects. Ekuti kana nyoka yapa ruoko rwako, you will not make it. But instead of helping this man, they waited for him to fall down dead. Do you know in life unema enemies? Sometimes unogona kusavaona kana vari patime yekukuvesera moto. Vano manifesta kana wakudzirwa nokuti kune vanhu vanoda kuti zvako zviite but havadi kuti zviite kuvadarika. Imwe type yema enemies or they help you but kana wakuenda kumusoro they feel jealousy. They want you to be at the same level now. So they are helping you today and you don't think kuti zvandiri kutaura ndizvo kuti they are your enemies. Kune vakadzi vaigara mumba vari tuso. Vese vakava nevana. Mumo wake ndokubva ararira mwana akafa. During the night ndokubva anobawo mumwe ndokubva exchange akanomisira akafa. Uri kuona here kuti iyeyo wacho ari kuba is also a giver. Akamupawo zvakafa. So there are times yekuti kupiwa is not a sign yekuti munhu anokuda but dzimwe nguva ari kukupa zvaanoziva kuti hazvina kwazvinoenda newe.
these people were staying together in one room, in one room, which means they were friends. But pakazo manifesta kuti mumwe enemy itime yekuti mumwe zvake zvafa haadi kuona zvako zviri zvipenyu. But mese musati mava nevana, you are friends. Kugara one room isign a unit, which means kana vairenta vaibhadhara imba iyo vese vaishare magetsi nemvura everything. Kana kubika dzimwe nguva vaibika vese. But one are enemy in disguise. Enemy of progress. Anokuda muri barren, musati maane chinhu. But kana zvako zvaita zvake zvisiri kuita, uchaona kuti hauna enemy iri panze, the enemy is inside. Hakuna chinorwadza nekuchallenge kuti when the enemy is in the same church with you. Because you expect kuti kana munhu ari muno we are one family. But I've come to tell you this, kuchechi hakusi kudenga. Inzvimbo inotopinda vanhu vada kuzoendako. Ende kune vasiri kuzoenda vanenge vapinda futi. So you need the grace of God to understand the matters of life. Because pamwe pacho betrayal yako iri mu environment ya wakatrusta kuti ndiyo mune uplifting yako. Vagari vepamauta vanovesa moto as good people. But there is a level yekuti you know that the good people, they are no longer good. Variko vanotanga vachimira newe. But vazoda kuti zvimwe zvinhu zvakanaka zviitike zvakanyanyisa. They want you also to be dead because they waited. So my enemies in my life are real, ariko. Whether you are doing good or you are doing bad, one my enemies. Not so much complain. I don't know why people hate me. Iyo yekutoshaya chikonzero iyo ndo yakutovengera. Havana chekukuvengera but havadi manje. Zvinotovengesa ka. Whether rich or poor, kunovengwa munhu. The people of Malta, they kindled the fire because it was cold and it was raining, which means they were good guys. But they came at a challenge. Yekuti avagone kukubatsira. Kune zvakanaka zvinogona kuitika muupenyu wako uchifara, kune vanhu vanogona kumira newe muchironga zvinhu muchiita. But there are challenges that need you to have God in you. Your surrounding iri right. But you as a person usati wa right nokuti kune problem yekuti ka manifesta. Even iteta avagona kuibatsira. Sekuru avagona kuibatsira. Sawira agona kuibatsira. Inongoda type ya Mwari wawinaye kuti akurwire. Why? Because by experience nyoka yakauraya vanhu vakawanda. That's why they waited for him kuti achazvimba you swell up. You fall down dead achafa. So they were waiting. I know in life there are people who are waiting for your downfall. Whether unozviziva hauzviziva vatoriko. There are people who are waiting. Zvakuti uri kudzirwa vari kuzviziva but mukudzirwa imomo they are waiting. Vanozoti pane zvichaitika chete downfall yako vari kuida. So they waited expecting. Ukafungidzira kuti vanhu vanetarisire kuti zvako zviite zvakanaka. Your research is very poor. Variko vanoda but there are also a couple of people who are waiting for your things to fall down. But iwe manje ukava neukama na Mwari. Po nyoka iri paruoko rwake. Nyoka ukaenda kubukura Genesis 3:15. Mwari vachitaura the punishment pamusoro pemukadzi, pemurume, even the snake. Vari kuti nyoka icharuma the hill chitsitsino. So from the scriptures, ine a mandate yekuruma chitsitsino. But the New Testament now is no longer there. Yakuruma ruoko. Why is the snake coming after the end of Paul? Uchaona kuti ruoko rwa Paulo ukaverenga scripture further. Pa island ipapo ane mambo waakanamatira ainzi Pablas angati so sick. He laid his hands on him. Ndokubva recover. And they were given gifts. Vakafurira mberi nerwendo. The snake was after gift iri muna Paul. Because the hands of Paul. So the devil is not after Paul, but is after somebody in that area and need the hand of Paul. So David pairwa nemapere pairwa neshumba. Zvinoita sekunge shumba nemapere zvaiuya after David. But ukazodiscover David was a good shepherd. Aitorwira makwai, aitsvagwa nemapere. So sometimes makwai anogona kutadza kuinterpreta kuti saka David akavengwa.
So there are times when the devil wants to attack you, he attacks leadership or the pastor. He knows that you are the beneficiary of the anointing or the grace in the house. Just have a look. Why is the viper after Paul? He's not the only one there. He's not the only one. But the snake had to choose. So this snake is not an ordinary snake. It's a demonic system. Don't watch any potential. So the demon did not receive Mushakwen. I just receive a Kasara. Ragurisa watch. I cannot go to Sumudra. Pane potential ndo pane attack. Saka pane potential panda kuzwa vangere kuti namata mwari ramba wina mwari because you are an answer. Kumbori kwako. There's naked to choose. Not anyone, but Paul. Mama attacks is sign. God is with you and he wants you to be an answer to your generation, to your own people. So don't get moved in the challenge. You will testify the goodness of the Lord. Remember these people, this one is a murderer. Why? Because the snake was hanging on him. But they changed on their own. Don't what this one is a God. May God do that in your life. Against you is subject to change. They are judging you on the viper hanging on your marriage, on your business, on your life. But one thing I know, you will shake it off and people will testify the goodness of the Lord in the land of the living. And this kind of name, these people are not prophets. But Paul was a murderer, a killer, or a fighter the church. It's a demon at the past when you are moving forward. So no, this one is a murderer. Justice yaramba kutararame. They gave me a name because a viper was on his head. But that name was temporal. So there are times what they say in those nature. They are saying it because there's something hanging on you. But one thing I know, because God is for you, that name will change. For the meantime. But ipane pamwe kuti mwari vanoda kuzviratidza umwari nesimba ravo mu situation yako. John chapter 9, there was a man who was born blind. So vadzidzi vakatanga kubvunza Jesu, who sinned for this man to be born blind? Jesu ndokubva ati aiwa hapana nyaya, izvi zvakaitwa kuti simba raMwari rionekwe muupenyu hwake. So kune mamwe ma-issues ekuti you look around, search kuti what wrong did I do kuti ndisangane this kind of problem. But I've come to tell you, the goodness of the Lord will manifest in your life through that situation. Why? God is so faithful. Say nyoka yasarudza kuenda panapo iri kusarudza ane potential, but the unfortunate part, potential, yes, but he carries the anointing and the grace to overcome such a situation. But the problem you have now, you know, Daniel in the lion's den, people were not supporting him. Nobody stood as a witness for Daniel. But in the lion's den, even the lions testified to the king. That's why mambo akadzoka achaka Daniel mushumba. Simple logic. Auchage munu kana wamisa mushumba. But the Bible wrote early in the morning the king came and said, Daniel, Daniel, inside the lion's pit. Which means the king had also trust. Yes. Unochaga sei munu mushumba. Mangwana kuseni wawakakanda nezuro. So Daniel akaburitswa. Those who were against him wakakandwa. Bible nototi before washika on the ground, the lions became supporters, my witnesses. Vanoprove kuna mambo. Kuti kana matipa ari right chakudza yekuti ari right. Mukatipa vari wrong, will prove to you that these people are not okay. So the snake, yasarudza Paul. But the unfortunate part for the snake, Paul is anointed. He carries the grace of God. History yakutochinjwa ipapa because by history right unorumwa wofa. But this day paka break a new ground. May God use you
to break a new ground for your family and your generation. Zvakaitika kumusha kwenyu zvakamboitika, but not with you. Kana variko vakauya vakashanda vakatadza kuita chinobatika ndivavo. Iwewe uchaprova kuvanhu kuti kudenga kuna Mwari mupenyu wekuti kana akurangarira ruoko rwakarumwa irworwo runogona kuzunza futi the same snake. So he shook off the snake back into the fire. One thing I love about Paul Bible rati vakaveserwa moto, but he had to gather his own sticks. Kureva kuti pane zvaunofanira kuita sedunga munhu. You must provide the kind of heat that will consume the snake. Vakaveserwa moto, they kindled the fire for us. But when Paul gathered his own sticks, which means you as an individual, you must make the fire burn. Vesa moto wekunamata mauri. Kune zvatinoitirana as church, but kune zvaunofanirwa kuita as an individual. Nzara nenyota yekutsvaka Mwari. Make sure you gather your own sticks. Moto pamauta unoita kuti nyoka ibude, but huni dzikawedzerwa na Paul, that fire will consume the same snake. Check your life very well. Are you gathering the sticks, or you are enjoying the fire that was made by man? Pane moto wa unofanirwa kuvesawo iwe sedunga munhu. You know your situation in your life very well. Uzapane nguva yaunodza vanhu kuti ngatimboitai zvakati namataiwo neni. You know, people, let me be open with you. Tine nguva dzatinonamatirana sevanhu. Kugoita nguva yaunofanirwa kurwadzirwa upenyu hwako unamata semunhu. Yeah, because it's a culture yekuti we pray for you, my dear. We're praying for you, my dear. I always joke this way, pandaita va crusade to Zimbabwe. Even the pastor got to pray for you. Moon. He said, I must Pastor Moon. A family man after all. So Mungu hapa want to pray for me. Ndina madam wangu. Kuti ndivasiye nditi kuna haruda prayer, to be honest, andigone. Andinini manji. Yo zvako zviri kutopisa indiri kutodiwawo. Ndiri munhu ka. Saka marriage yangu yosheka shuwa nekuti audiwa kugather my sticks. We are family men after all, and we've got issues as humans. So all the times we'll be praying for you. It's not true. It's a culture and a system. But to help you better, learn to gather sticks. Learn to gather sticks. Usa drive all the time. I need to fast. I need to pray. Jiri beyond traditions and systems. Why? But we are in one place. We are the one people. But one thing I know, we are different. We come from different homes. Takangofana kuti tinopinda pano. Chatakasiyana. We came from different families. Kumwe kwenya hakuna nyoka chete irikubuda mumoto. Kunobuda zvakawanda. Zvoti tikada kushare nhamo netsona dzako dzakati wandei. Sadzakuda munhu akatiwo simbei. My problems akasiyana, but learn to gather your own sticks. Be on fire for the things of God. Build your life in the spirit. Chaka Mwari namata. Develop a prayer life yako wega iri beyond my systems. Why? Nekuda kuti moto okuveserwa une ma effects awo. But when you increase the fire, paunozunza the viper, it will not come out again. But the fire iringe build. The people of Malta showed us kindness, but their kindness, I know that's the viper to come out. Human help is there and it's good. But develop yourself in the things of God. Why? Because there are matters that will challenge you as a person, as an individual. And just look at this snake. It just selected Paul from all the people. It could have watched any potential. So the reason why the devil is after you, that's a prophetic message. You are the one with the key, the potential and the blessing to help your own people. You know, there are times yekuti wakaipa ndiye ari kutoziva
zviri mauri kudarika iwe muridzi wazvo. Wakaipa ari kutoziva the potential yawinayo. Svika nyoka inotoziva kuti pano tiri kuda Paul not anyone. Why? Because dai nyoka yakaruma chero umwe munhu iye aitongofa. But payakaruma Paul, Mwari wada kuchinja belief nema systems evanhu kuti zvinotoita ufunge kusurvive masituations akadai. Mwari arikuda kupupura nekutestify through your life kuti zvinotoita kuti zvakaoma kudaro usiri kugamuchirwa uri munyika yevatorwa. Success inogona kunyorwa paruoko rwako. So the unfortunate part ndeyekuti the devil wakaipa ndiye angakudaro ari kutoziva. You are not aware. The devil ndiye ari kutoziva the power that is in you and you are not aware. So ndaita a question sometimes with but it seems kumba kwacho I'm the one ari pambiri through prayer and everything and serving God, but why are challenges all after me? God wants to prove a point. Kune vanhu vanotendeuka kwete nekuparidzirwa nekungoona zviri kuitwa naMwari muupenyu hwako. You know, Jesu akamboparidza Luke chapter 4 and 5. Jesu akaparidza Peter anga aripo ari mubhotera Peter. Vanhu vakaitira zvakanaka neshoko. But Jesu ndokubva azoti kuna Peter, kana mamburi ako kwakadzika. Peter ndokubva abata hove. Abata hove ndopa akati kuna Jesu, ibvai pano ishe nokuti ndiri mutadzi. Peter akatendeutswa nefish batira paneti. Hove ndo dziri kutobata neti yacho because mukana wokubuda uripo. So there are times that God is about to show the world that He is with you. Kwete through zvimwe zvakawanda. Kune vanhu vanofanira kutendeuka neimwe incident ichatika pauri ine tarisiro dzevanhu dzichava the opposite. Yekuti kana munhu adai hakuna chinobuda, kana adai hakuna kwaanoenda, kana adai hapana chinobatika, vanhu vozoshama nyaya yako yatoita a different turn. To an extent yekuti vanoshamisika kuti akazivana nani, ndiani akamumiririra, but uchazopupura kuti kudenga kuna Mwari une nyasha. Zvamakaziva pamusoro peviper, it's no longer the same kana yaburuma patire. You have a testimony iri unique, iri beyond human intelligence and connections. Kune zvinhu zvekuti zvikaitika, people will give credit kuti aiwa aizivana nevanhu ava akarongerwa naningi. Zvimwe zviri beyond zvekuti unoziva kuti hauna waunozivana naye kungwara kwacho haana, but izvangoitika muupenyu. Do you know kuti kune a testimony iri beyond human yekuti hatitarise potential yemunhu, tinongotaura kuti asi Mwari vakana vada havo, kana Mwari vangoda havo kuti zvinhu zviite zviri beyond potential, kuti my chances were very high because he's connected, chances were very high because he's intelligent, chances were very zero chances. Because pa viper apa is zero chances pa viper. Testimony inozikanwa pa mountain ndeyekuti you will fall down dead. Chavanotoziva pa mountain ndechekuti kana zvatodai hapasisina. They were shocked and they changed from murderer ndokubva vati he is a God. Nyika ngaishandurwe naMwari maonero ainokuita nekuda kwe-breakthrough Mwari yavachaunza muupenyu hwako. It's not by mighty or by power, but by the Spirit of God. May God show up in your life by His power and His grace, that you testify kumuri ekwako, kunyika ekwako, community yako. Vanhu vakawanda vane zvavanoziva, vane matestimony, vane history yekuti zvikadai zvinopera zvakadai, but iwewe be an example yekuti when grace found you, nyasha dzikakuwira, you make it zviri beyond even. Kune madoctors akunamata kwete nekuti akaparidzirwa. Kune vanhu vakarecover zviri beyond science. To an extent vakamubvunza munhu kuti unonamata Mwari werudzii, because tine macases anenge akwaya afa vanhu vakawanda, but you are still standing. Iri palife pako ndeyekungoti Mwari vachitora position yekurumbidzwa kwavo. Why? Because zviri beyond kurumbidzwa kwadoctor, zviri beyond kurumbidzwa kwemaconnections neintelligence dzine vanhu. Bible mune mukadzi ainzi Leah, aiva sister to Rachel. Jacob ashanda pamba Labani akabuda pachena kuti wandiri kuda ndiri Rachel kwete Leah. Budirwa pachena kuti andisitombokuda, toda munin'ina wako.
But dheri kurorera kwana zanzi Laban manheru ndopa akaudza Jacob kuti sikunoku vanhu vanororwa usiku noreta ane meti dzaroda kuita because kana kwasviba beauty haishandi. Ndo kurorwa kwaLeah, Leah akarorwa usiku where beauty doesn't count. Jacob akazodiscover kuseni kuti mandipa munhu asiriye. But guess what? Havana kuramba munhu asiriye. The God of Leah, Mwari vakapa Leah nyasha, havana kumupa beauty. Vakamupa nyasha yekutotanga kupinda marriage kutangira ari beauty. And zvazikanwa kunzi hausiriwe, but muchembera mese. Iwe kune dzimwe nyasha dziri beyond, unoshaya kuti munhu anotokudza kuti hausi type yangu, but matopera mese. Zvetype rato drama iro tozada. Tichaenda kupi papa? Kune zvinotarisirwa nevanhu, but tarisiro yevanhu ngainyadziswe. Zvinodiwa naMwari ndo zvinofanirwa kuitika. They expected him to fall down dead. Kune mademoni akatosainwa kuataka your life so that you fall down. Your marriage will fall down. Akatoudzwa kuti ndo mandate yenyu, endai munorwa nemba yake. Mukudzirwa imo mumari zhinji, ipai murume mamwe maonero. Mufavor iye zvinhu zvakanaka nemotokari dzakanaka dzaakufamba nadzo. Mupei kamwe kakuita kasiriko kanomuburitsa pana Mwari tigone kumataka ari panze. That's why the devil paakauya after Adam and Eve aida vanhu vaanosangana navo kunze kwegarden, because inside the garden environment ine umwari. God used to come down in the cool of the day in the garden to meet with men. So the devil ari kuti mupresence umu handigoni kunyatsomataka pano, ngatite zvinoita tisangane panzao. So the devil ndokubva advertise mchero waakaadvertise oza advert yese iri attractive because inoshandiswa intelligence. Unosara kuti advert yedoro haiti kuti munhu akadhakwa, asi doro rinodhaka. No drunkard will be used to advertise beer. No, they'll use somebody who is sober. Yet when you drink beer, you become drunk. But they use a sober person to advertise beer because they know kutuka advertiser uri drunk will lose customers. Hey, the devil is so cunning, he knows. Hey, imagine munakabata dorotadza cross road adoda utsiku. Unotoregera ndonotsaka ariite. Savanokupa a sober man achangopinda mbao vangoribata so. Unozoona kuti ndore magentleman. He's so cunning. But with wisdom, when you know the side effects, you don't fall into the trap. Vanhu vepamauta vane moyo wakanaka, but vane dzimwe nyaya dzavasingagoni. Vanhu vekuchechi vane moyo wakanaka, but vane dzimwe nyaya dzeupenyu hwako dzavasingagoni. So kana wauya kuchechi, pfuura palevel yekungowa church member, be a child of God. Worship God. Gather your own sticks. Enda an extra mile. Enda an extra mile. Darika zviri beyond normal. Enda an extra mile. Why? Because kune a viper inongo manifesta to kill you in every breakthrough. They survived the shipwreck. Sakune kwa wakabvio wakanyotsoona tapa ndakunda pa zvaita. But wakunda wasvika at a certain level, there are also challenges there. We need God in all the times. Tinoda Mwari nguva dzese. Zvakanaka zvaitika kuwedzera kuisa moto pahuni dzako. Wedzera zvakanaka zvaitika, but wedzera. Why? Because the devil haana kuresigna. Aikunetsa mu Egypt, anoteera futi kana maaku Canaan. That's why Mwari aipa warning vanhu vari kuKenani kuti when you come to this place, musakanganwa Mwari. Kana maakugara dzimba dzamusina kuvaka, musakanganwa kuti nemiwo kuIjipita maiva varanda. You must have a reminder in you that will keep you with a heart to worship God. If you read the book of John chapter 5, murume anga ari paBethsaida, shaaida kuporeswa, but Jesu akamupa zvinhu 2, healing instruction, what to do. Rise up and be healed, ndokubva apora. Ndokubva carry your mat. Haana kuya kuzotakura mat, auya kuzopora.
But caring mate advantage kwaari. Why? Because kana wapora unekamuka kunakirwa nekakufarisa kaunoita. Saka kana une mate is a reminder kuti pane kwatatiri kune watatiri. So sometimes me, I used to work at a certain mine in Kwekwe. So whenever I'm going to preach in Gweru or Blawayo, I'll pass through that place. Sometimes when I'm preaching local, I travel with my family. So I've got my daughters wasikana wangu watikure. So we tunaenda nepa mine papo. Kambaka ndaigara kamaini kachoka chiripo sa. One day I went with my kids. No one other than ndopa mine pandai shanda. Ndo kambaka ndaigara. Had my kids, you know, fana veda new generation. Do what it did. Really? Ndikati mu really mo mamne muno. Daya siri Jesu ma wani cha imo mu maru. Usa wachita kuti really imo. Ndikati mu really mu daya siri Jesu. So that small house is a reminder to me. Kandi kada kufarisa ndoti kune kwataka viswa. Because my friends, they are still there. Is it calling that to Rico? My friends are still there. And don't understand that the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. So it's all about the grace of God. So the name my own mate, my own reminder. And the Pharisees but no. They suffered the shipwreck. They managed to swim to the island. But on the island, they encountered another problem. Problems are real in every levels of life. Now they know how to manage. I'll finish with this one. You know, 1 Kings chapter 1, Abishag, a Shunammite virgin girl was chosen. Could come Uyemu palace, King David. Mambo wanga wakura wakwe gurasa gonekuwa ne hit, so people wakatsvaga msikana anogara mugumbezera mambo. These people were crazy. Why? Wakadi kungowedzera magumbezera nakuvisa moto. Vadati mambo adzirwe, but vada kuabuse mwe munhu. Munhu ari kuita jutere gumbeze kudziisa mambo. Munhu anogona kudzirwa nemagumbeze kana hita. But vakatsvaga a virgin girl ainzi Abishag ndokubva auya mugumbezera mambo. You know, paabviswa musociety achiuya kupalace, it's like a breakthrough kuti akugara kupalace. But he break down because Bible wrote the king knew her not. She was never married by David. She was not loved by David. She was abused by David's servants to come kuti adziise mambo. Ana kubvira rowana David. Kuwaste life yomwana umwe munhu, a virgin girl. Ndodai zvakanaka varume avaifana kutsvaga muzukuru wavo. Osaka ndichakanaka unotsvetera hama dzako kuti dzikwane ma positions. Hey. But inyaya kuti parada kuwastwa, but ari kuwastwa in a way in a respect. Why? Because King David paanobuda ari mumotorcade, vanhu vanosaluta King David na Abishag ari mumotorcade. But Abishag ndianotoziva kuti kusalutwa edu bandiri pamawani mukato. Things were not okay for her. Hana kubvira aita mwana na David. Hana kubvira adiwa kana kubatwa na mambo. But aigara mupalace. Aidya zvakanaka. But life yake yaiwastwa with good things. Do you know kune ma problems ekuti unotoda munhu kukuudza kuti i problem nokuti kwauri inoitenge favor. The guy anokubvisira rent, anokuendesa kuma holiday, anokudi, but unotoziva kuti ane munhu wake. But zvotirati kuti siyana neundonzwa kuti tiri kukubatirira. Because uri mupalace une zvaunoita zvokuti unonyaso kuyemura. So but really inside your heart time is moving. Abishag ane nhamo yemupalace, nhamo inokuwana uri muenvironment yekuti vanhu avafungidzire kuti unayo, but iwe wega unoziva ndine problem yangu. My message tonight ndeyekuti increase the fire, gather your sticks. There are many vipers that are ready to strike you. Wakasurvive the shipwreck. You came overboard to this country. Sometimes kwakaveswa moto kune zviri kudziya so. But unoziva kuti pari kudziya ipapa pane nyaya dzakasimuka. Pane nyaya dzakasimuka dzaunodemba kuti akomana, but I have tried.
tasurvive one tabva uko one, but inda hapana kune namudze kuno. Chinonzi rugare chikashaya Mwari, rugare rune nhamo, kune nhamo inowanikwa mulevel yerugare. So ndaiti hanzi madrugs ane mari, vanotekesa madrugs anoita mari. Iwo maproblems iwayo ane mari. Kune level yekuti vanhu vakasvika pa level yekuwana vanodhakwa nezvinhu zvinodhura zvakanyanya. Indaiti ukawana ungatoita zvinhu zvikuru zvinobatika. Gamba pane wekuti mukuwana imomo ari under attack, atone addiction yekuti mari iri kuenda muzvinhu zvinodhura, bari zvinokanganisa upenyu hwake. Zvaaitadza kuita ari kumashuro. Satani akakutadza kumvura, anewe pa island. Akakutadza uri musikana, anewe marriage. Is the same devil. Akakutadza uri rova, anewe kubasa. Is the same devil. Basa richiwanikwa Mwari ngaanamatwe zvakanyanya, nokuti kune nhamo dzinosimuka kana homwe yakudziya mari yakutambirwa. Kune nyaya dziriko. The devil afighte vanhu nepoverty chete. Poverty is one of the ways. Yemwe yenzira ndeyekuti ana Adamu vakadya, vakaguta, vakadzingwa mugadheni. Unoluza inofa yakaloda. Munoguta zvokuti hamuchawirira nemukuru. Saka is also a giver, but anokupa zvine side effects anouraya iwewe. So handi zvese zvakanaka zvakakunakira zvinokunakira kana uina Mwari anokupa wisdom and the ability to manage the blessing. So chinzwa kuti kune imwe mhosva inonzi abuse of office. Inoitwa nemunhu atomu office. Mhosva inoitwa wapromotwa. Kune mhosva dzakakumirirai kumaofisi ekumusoro. Muma benefits imomo munoitwa mhosva dzawanga usingaite uri kuzaso. Is the same devil. He wants to fight you in that top office. Utsinye waifungudzira kuti hauna unawo. Given the privilege in that high office, unopawo mwanhu nhamo pane kuti vanhu vazive kunaka kwaMwari. I want us to pray. Maybe we can stand up. God, give me the grace, the power and the ability to gather my own sticks. Ngazvipfure beyond kuveserwa moto. Anomutsana cha dai presentation yambotiimbira ndakadiscover kuti haitiimbire inotitungamirira kuimba, because I must also sing and worship God. I am also a believer. Preaching is a gift, but I'm also a child of God. I must save and honor God. Why? Because kune ma issues anoda kuti ndirumbidzewo Mwari ini sedonga munhu. Jere kwa idone ne prayer inodona nekuimba. So there are times you need to sing unto the Lord. There are times you need to worship the Lord. So gather your own sticks. Usapushwa, usafuswe ni church. Zvinzwe kuti ini sedunga munhu ndinofanirwa kunamata Mwari. Because kune nhamo dzekuti dzikakuwira hatigone kumira newe, tingakunyepere kuti tinewe, but wewe unoziva kuti nhamo inyaya ndeyangu. So we can sing a worship song and get into prayer. God bless you. So we can sing and get into prayer. So you can lead us.
Just take a moment to go before God in prayer. Mweyamuchene imi muri Mwari, imi ndimi mubetseri wedu, imi ndimi simba redu. Tinokutendai madekwana ano Mwari, tinokutendai nekuda kweshoko redu, tinokutendai Baba nekutaura mukati meupenyu wedu. Father, in the name of Jesus, we receive every word that you have released in our lives this day. Tinogamuchira kureva kwenyu kwatiri. Father, a timely reminder. In the name of Jesus, we pray that we remember always and we continue to hearken to your word and to your will. Musita ramambo Jesu, meso yedu asabva pamuri, moyo yedu isabva pana Mwari. Ruoko rwenyu Baba kuti ruonekwe mukati meupenyu wedu nguva dzose. Mazvita mwanakomana wa Mwari, mazvita nemuranda wenyu, mazvita neshoko renyu. We embrace every word and we thank you, Lord, that our lives will never be the same again because of the word that you have declared upon our lives this day. We give you all the glory. Tinokupa imbiri nerumbidzo nekuti makatendeka. Baba, zita renyu rikudzwe, zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngaripiwe mbiri. Tinokutendai, tinokunamatai nekukupa imbiri. Mazvita mwanakomana wa Mwari. In the mighty name of Jesus Christ, we thank you, King of Kings. We thank you, Lord. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Those who are blessed, hallelujah. Hashtag gather your own sticks. Tatoipa hashtag gather your own sticks. Because the fire set up by others is only to warm you. But the sticks that you bring will reveal the viper and cause you to overcome. Gather your own sticks. If you are going to forget anything, everything else, but remember and be reminded of this one thing, to gather your own sticks. You do not rely and depend on the prayers of others. Because many times those youth who you think are praying for you, they prayed the last time they said we'll pray for you. That is as far as prayer was concerned that they got. And then that was it. But if you are one who goes the extra mile and does it themselves as well, then you will overcome. Men of God, thank you so much. We are grateful to God for the word that you have delivered. And we thank God that you came at a time as this. You know, we are living in a time, I always say this, in a time when we are seeing so much success in us. Yeah? Last week we said, where you were a year ago, if you look back and look at where you are today, your net worth has grown. All of us, in one way or the other, we have grown in terms of our net worth. But in growing like that,
we will forget to depend on this God. We will forget to continue to gather our sticks. Hallelujah. And the enemy does not forget. The enemy remains, the devil remains the devil. Still as sharp as he was before. And he will attack. The higher the level, as we are told, the bigger the devils that you are going to encounter. And if there is no fire in you, Trezra wa important nabasa naro. Kana yapo mari unenge wakuritarisa so ugorwera. To a point that you forget the road home. Ukatera rapfura. Why? Because now there is something that you have. Huh? That sin you thought I'm above it, I overcome. Wait until the devil, the Lord blesses you. Then that sin, you'll do it and you'll justify it. You need to keep the fire burning. I think this is a timely reminder for us as a body of believers that we need to continue to fan the flame, to make sure that the flame is always blazing. In the name of Jesus. Hallelujah. I know someone came from home and said, look, I want to be prayed for. We do not close that time. We do not close that time. Why? Because it is important. I believe in impartation. Hallelujah. If you are here, for the next just a few minutes, if you jump and run to the front, if you say, look, I want to be prayed for before we close. I want to agree with someone as the worship team leads us in a song. I'm not going to suggest a song, worship team, but you know, I'm not the slightest suggesting a song, because I don't think we'll be able to sing it as well. But there's a Shona song which just says, it says, Torambira ipapo, tichitenda ko